Azvinongomira zvakanaka. Kune nyaya ndiri kusangana nayo panapa irikunzi over 200 Zimbabweans have been scammed more than 100,000 in Poland and CZ Republic visa application scheme. Pane nyaya iri kutenderera, nyaya iri kunetsa iko zvinezvi, ende vanhu mungwarire. Iyo nyaya yetuma WhatsApp ndikindotichinzi link, ndikukupa link rekuenda mhiri kumakungwa kuma Greener Pastures. Vamwe vari kuchema iko zvinezvi nenyaya kana Green Card diri kekuenda kuPoland. Poland ikokwanetsa guys, Poland zvichikonzi bizoso tikuenda kuPoland motogara makangwarira ikoko. Kune vanhu vari kuchema izvezvi, so vanhu vari kubudisa maaudios ari ngotenderera. Ndakazonzwai ndikazobhandara mari yangu, umwe atoti hasina pekutangira, bhozi munhu anosvika pakutengesa zvese achinzi visa tagadzirisa, itai mwoyo kubasa. Wobva unogadzirisa visa unodai so wozonoti kambani can't get, bhozi vanenge vachitenderedza malingi. Inzara inokonzesa zvinhu zvakadaro, ende dai nyika yedu inei yeZimbabwe yanga yakanaka chaizvo chaizvo kutaura nechokwadi, dai nyika inenge yakanaka vanhu hapana imboswera achimboskamwa achivharwa zvokuitwa nemagurupu. Iwo chimbotarisa kuti kune vanhu here vekuPoland ikoko vakavharwa nekambani yekuZimbabwe vachinzi vada visa rekuya kunoku. Why? Kuzi zvinhu zvakaoma. But maZimbabweans vamwe vacho munonyebedzera kuda kuziva kuda kunyebera kuda kunge mukuziva zvamuri kuita, asi tichiunyatsoona tese kuti situation iri munyika muno maize right. Zvinhu zvinomira mushe muZimbabwe muno, but unoona umwe munhu andakati ime zvine basa rei, ngatingosiyani nazvo, aenda kutotsvaga mari. Ndo kunotsvaga mari kwacho kuri kuita hazvivaraidze kwatotarisa vanhu kana nedzimwe nyika vatombowishe kuti vacharota kuti kuvauye kana kuZimbabwe kwacho. But isusu ndisini tichingobuda muZimbabwe yeti tifanira kugadzirisawo mamwe maproblems anenge ari munyika yedu ine. Pamwe pacho panonzi ngatibatanei tiite chinhu one timboona kuti tingasolva sei problem iyi. Umwe anenge achitoti inini life yangu zviri right. MaZimbabweans ipapo ndo patine kaukawadi katinako kuti mukana iwo urikudya chiguta hauchatarise nhama yevamwe. Mangwana zvinozodzokera iwo. Imagine vari vana vako vanenge vazonzi vavharwa vachida kuenda kuPoland. Unoziva peni inorwadza yekuti munhu atengesa kana mombe chaizvo chaizvo kuti aende kuPoland ikoko, obva aona kuti nenge risikamu avharwa, otosara amurombo futi. Unotamufa kuhezeka, usara usina chinhu, no Poland, no mombe, no magreener pastures yacho.